ndakadumela bakulu nyaya meditation is back kunge msana ndadzokawo panapa nhasi ndine imwe nyaya iri kusangana nayo vakomanaka anzipedzisayirwa hanya zvepolitics dzemuzimbabwe ka aiwa zvechokwadi politics vanhu vazhinji vanopinda politics because of nzara but panapa zvinhu zviri kubuda iri is like a rumor so ka but unozoona kuti ukatoona nyaya yepolitics yatobuda ka there can't be smoke without fire baba munhu anenge achitorova nemo ndosoka uchiona isusu panyaya yemetition tobva tanguva tongoweka nyaya kunge mets toonesana kuti zviri kuerezvi kana kuti munhu atara zvekunyeba so panapa kunyora kuti we hear that the two CCC functions in parliament have two top ZANU-PF points person they deal with to protect their interests around recalls and patronage, and two CCC MPs are responsible for that liaison. So how do these two groups claim they are still opposition? Zvakanzi ipapa vari kutomhanyidzana nemadhara avo 2 ekuzanu ndo anenge akatorelaya nawo mudhara vakazembera nawo vachida kuavoid recall bosanisa kuti recall ikatorwa recall salary ichapinde zvekuti ongori MP wechinchi zvezvatodarika kunenge kuti twa by election kutoiswa mumwe anenge akutowana salary marange rover aya anaziva chi ma 4x4 aringopinda aya ndo ma G6 amen whatever vanenge vachipuhwa ikoko kuparliament auchatoiwani saka ndo zvinhu zvavanenge vachidingira nekuzogarawo muzvimahotera kaunyimborarawo muhotera zvinenge zvisipo zvese zvimaprivilege izvozvo saka vari kutonzi aya vari kutomhanya zvawo nemunhu wavo weZANU-PF vanenge vakazembera naye vachitoti vadefendwe vagare vakasevhwa panyaya dzemarecalls. So ndo parikuzonzi saka vanhu vachiri veopposition papi chezvezvo kana vachigara vakadai so vachiwanda vakadai so kureva kuti kana pane munhu ane control yacho ane steering yeCCC anofanira kunge varecalla zvake because handiti vari kuregerera neZANU-PF anonge varecalla vobva vaenda vanojoina ZANU-PF vodzoka kakoitwa by election vozvonyasoya vakapfeka jezi racho reZANU-PF ndo zvinhu zvingori nomo panapa but ameno muri Zimbabwe inini sanyaya metition ndendangoona nenyaya aiwa dzimwe nyaya tatangonhongerera tanhongerera tobva taiweka nyaya kunge mets kuti imeke sense zvinzwisisike ndo nyaya iri kutaurika panapa kunzi vanhu vebato rinopikisa raimbotungamirirwa navaadvocate Nelson Chamisa reCCC vari kurelaya nevanhu veZANU-PF madhara avo mairi eZANU-PF ameno madhara acho anotaurwa mazita ndanani kwanzi ndo ari kuvaprotecta kuti vasa vaavoid kuti vasarecolewa vasarohwe nerecall. Ndo nyaya ndakakubatira muri Zimbabwe nyaya meditation munoziva kuti ndinoweka nyaya dzemets ende panyaya apa takatumwa tinodzifambira nyaya zvekuti wega unofunga kuti vamwe vari pasabata tichishanda nyaya so iwewo chako chete kutsvaga mari nekutsvaga basa panyaya dhondowari hayo nyaya ndokutsvagira mufeso wangu